Gara baby. Sachema zwa. Sachema. Sachema. Oh. Machips ako. Mama wako waende. Iko mama wakatoka. Nijipeka. Koiza embe za mama. Na mama wako. Azindozipeka jezi. Mama ndo zvinhu zvinhu. Mama. Mama svoda zvinhu. Chichechi. Sarakanaka iri. Vegane iyi. Ai ndechisoja kai. Nechipurisa iri. Nezvikwama kwama. Kuisa mabhomba. Nezvikwama kuisa mabhomba. Iwe. Sakanaka. Ona. Sakanaka iri. Dzikise tazoipika futi. Ona. Mama dzovisa. Ichakudza mama. Mama svoda zvinhu sikana. Ona. Ona. Usaudza zva. Mama svoda zvinhu. Ndiri muchato. Berekedza muchato. Muchato wamama. Kachata leo mama wako avata. Dziya dzina muchata dziya. Kwasei. Vasvochena sikana. Mama. Mama svoda zvinhu. Mama zvizvi. Zvinepitikoti mukati kai. Zvinepitikoti. Nechipitikoti charo iri. Sezei. Ndaona mwana wangu. Mama. Ako. Tukupfekerana mama nombondipawe. Vasvoda zvinhu sikana. Dzose dzinofanondipawe. Ona. Zvakanaka kai. Soft live. Sendeni. Choka passport. Kama unachaki? Putso pasi hembe pasi ukupfeka hembe dzangu. Mwana ari kudyira ma things pambedha chichikuitika. Sendeni. Sorry mama. Achiri makiseni basa usati wapedza. Muchairo zvezvori panze padoor apo. Chichiri kunetsa sendeni. Hapana. Ndozvaunosara uchiita. Zvaunoda izvezvi kuma9. Naiwe senzeni ndosokuwanika usina kupedza kana zvawaita. Uchiti mwana ngatinetsa ndozvaunenge uchireva izvi. Sorry mama. Dzingwa hembe dzangu dzinenge zvitonhu wadikita. Hati ndopepa ndinondibvunza kuti wakadzivata here. Senzeni mwana dzikaporiti passport yangu iripi? Ndiyo ndodubika. Iwewe kaiwe. Saka ndibvumbura iwe. Hai baba. Ndichidrowa cheko chaunotaura. Yeah? Ita tosere hembe idzi mumudro kuti vana vasati vatombodya. Naive